Hello, people. Hey, people. Hey, oh. Hello. Hello. Nyeke zviri sei. Tsobekele muzenda. Rumbirato mili maenzanise. How are you? Petronella Ngwenya. Zviri sei. Muri seiko muri ikoko kwese. Kwese ikoko. Loreto Rufaro zviri sei. Beti Muzondo. Mwana wamainomi zviri sei. Beatrice Prazen. Ndakamhanya. Livon Madamombe, Maria Gonda, Precious Gava, Tawanda Katsande, Winmo Matanire, Raticha Mboko, Mary Saulos, Ruvarashe, Kaukau, Jise Ashley Muyamber, Ni Wingwiri, Kamwenje, Tatenda, Olivia Zizai, Memory Magaza, Tanaka Majoga, Plaki Moremba, Gloria Gwamba, Charlotte Magogo, Maxwell Kamoto. Yes, I'm married to you. Ndakaroorwa newe Maxwell Kamoto. Ndiwe wakandiroora. Madhuwe manjenjenje zvise. Lilian Chianakira, Laureate Rufaro, Melody Nicole, Memory Masaila, Veronica Matabira, Oripa Mwenyezi, Memogute, Magumbo Chitova, Lynette Rogers, Xavier Zumbunu, Gloria Gwamba, Lorraine, Justice Tapam, Rugare kwamuri, Tafadzwa Mamininko, Wadza Kamhaka, Linda Madakadze, Clara Duiza, Helas Vacho, zviri sei, Lucy Chigogo, Melissa Nyandimi, Alice Chavi, Sihle Simanga, Anna Mary Lositie, ndiri bho kuri sei Helas Vacho, Tarisai Kashumba, Monica Gweshe, zviri sei. Locadia Nicholas, uri sei. Privilege Chimuti, Joyce Mupamire, Patience Chikanda, zviri sei. Matilda Chiuswa, Sharai Chikandiwa, Blessing Muchena, Tanaka Mairosi, Naomi Chirinda, Jesi Mudiwa, uri sei. Gracious Noni Doma, kuri sei. Itai Manu, Joyce Mupamire. Thank you, Healers. Love Joy Rutendo ne Cairo. Cairo. Sarah Makedenge, Yvonne Chirombe, Vincent Bawire, Prudence Takawira, Risi. How are you, Risi? How are you? Esther Mushandu, zviri sei. Ndakamira kuti 5 minutes dzedu dzikasvika ndobva ndatanga nyaya yangu. Tsitsi Messi Muchato, uri sei. Gloria Saunyama, zviri sei. Ori pajaji, Chineso Gwasunda, Camilla Dongo, zviri sei. Camilla Dongo, Precious Chihoter,
Racial water, burisimukai, chamunorwa kuri sei. Hey, 5 minutes dzangu dzakwana. Right. Shega nditange kutaura manje nyaya yangu yakaitika taenda kumahome visits. Dzimwe dzacho ndichata ndichita ndichidzokera sure ndichinda mberi ndichidzokera sure ndichinda mberi nekuti dzimwe ndatokangama. Asi ningirikini iyi yakaitika hangu ndichiri kudzidzisa pachikoro pandaidzidzisa paipai. Kune vanhu vazhinji vanondibvunza veve kuti kuri sei kubasa kuri inini ndakakuita basa rangu contract yangu ndikamirira kuti ipere kusvika muna end of March. Saka inini handiendi kubasa, ndikamirira kuti ndiinde kumba chete ndonotanga zvimwe kundakumba. Kune avo vanogara vachibvunza kuti saka unozviendera sei, ndakangomirira kuti ndege dzedu dziri kutanga kufamba dzinenge dzichienda straight kuZimbabwe noti dzekutenderera kudai so dzodhura. Saka ndakamirira dzinoenda straight kumba, ndoenda naidzodzo ndo dzandakamirira kuti dzinge dzichitanga kufamba. Kana dzatangawo ndoenda kumba, handiendi kubasa. Kune avo vaigara vachindibvunza itai mai manu, I think kana musati matarisa live stream angu itombodzokerai monomaona futi because I can't repeat stories acho ese ariko kumashure atoripo, handidelete live aripo pano live acho ese munomaona. I can't repeat, ndakaita kakawandisa about that. So right, tochibva toenda panhau yekuti disclaimer, mastories angu andinoita as usual, mastories angu inini andakaita experience zekuzoti mumwe akaitawo experience yake about zvaakaita muThailand. Now that's totally different from my own stories. I'm talking about my own stories, not emumwe munhu, handiti. So zvakaita zvokuti kuna anonzi mahome visits. Handinoziva kuti kana tiri kuZimbabwe, handizoziva kuti kumamwe maschools, maybe ma-A schools maprivate vanozviita, I don't know, but ndakatanga kuzviona kunoku because I remember pataiva tiri kuprimary kana high school taiziva kuti kune yaya inonzi yekuti vanhu mabereko vari kuita kuza sei kundoona mabhuku, ndo yataiita, handiti. Then tabva kuti haikuti zvonichi vanoona mabhuku toziva kune service day, kunoko hakuna service day. Hakuna service day kunoko. Then the other thing tandingatotaura ndechekuti day iroro rekuti vabereki vanouya riripo, but rinotoitwa semeeting yakatokura hamene zvavanenge vachiita, but tinenge tingoripo tinenge tingoripo takangogara semaforena, but hamuna zvamune muchinzwa, vanongoda kungokuonai maforeigners muripo. So now vanoziva kuti another meeting yekuti imimi uri home room teacher. Hazikuti home room teacher zvakafanana nokuti class teacher here. I think that's similar to class teacher tatika nachinzi class teacher grade 3 ndiani 3B 3C. Saka that's the same thing muri home room teacher. Iwewe ne 2 matai teachers. But iwewe pauri kunzi uri home room teacher weclass E, hazvireve kuti uri kuenda noita anything. Wangoichetwawo placement, uri ngoriwo place holder waiswa muclass imomo, asi you are not doing anything. Ndauti mupabatise ipapo, you are literally a place holder. Ungori chisaga chaenda kundokandwa kunzi iwewo wangoinzwo pakanzi pagara iwewo chisaga chinongosvika papo wongonyarara uisa signature wonyarara. Saka zvaizoitika manje pamayezi ese andoziva kuti ndakambetwa home room teacher maform 1 maform 1 aindisvota asingamboita adikurani because vana vachangobva kuprimary, saka vanenge kuprimary kavanenge vanako kaikai. Saka ukapiwa mastudents akaderoka, you need time to adjust kuti vabvise kauprimary kavo kaikai vainde mukutanga kuadjusta kusecondary. And manje vamwe vacho vanoadjusta zviri different, vanhu vanosiyana guys. At least ukapiwa maform 2 unoziva kuti maform 2 zviri nani, vati changamukei zvauprimary vahusiya. Saka ndakambopiwa first year ndakapiwa maform 5, ndaivadzidzisa maform 5 iwayo. Saka let's say 5/2 ndo ndapiwa 5/2 nekuti ndaitovadzidzisa. Saka zvanga zviri easy futi kwandina sabasa nazvo. Paassembly dzekunoku manje vanoita national anthem yavo everyday, vachienda kunoimba everyday vachisimudza mureza wavo, vanozvirespecta futi mamongo aya vanomarespecta. Saka zvaizoitika ndezvekuti iwewo uri home room teacher unofanira kundomira pana pari paassembly kumashure kwekutanga tainomira zvedu kana kuti kushedi takagara kotogara pasi kusvika mumwe musi vice director, ndichazokuudzai nyaya yavice director yavo, vakazobatwa vachinzi vanotora makamera vakadzi mumatoreti vachienda kunoisa makamera, vaifarira zvefilming.
vakazobatwa izvozvi. Saka vakangosvika vakangoti handichadi kuti mese vanga vari vice director vane pawo kupfuura machese ka apa ito zira redu munhu uye wandoreva kuti vanga ari vice director. Ndobva vangosvika akati ibvai kwamakamira ikoko musamira mushedi bhozi vanhu vari kutsvawo nezuva. Saka imimi wai muchimira mushedi indi yamunotsva nezuva makamira kufront. Kwatanga kutimisa pamberi pemastudents. Guys, gaya kuti uri teacher ka watowo mustudent apa unenge wakamira ziya richiti teuteu munhingirikini pazo kunopisa ziya richiti teuteu wakamira pamberi peklasi yako zvinana kumira pamberi peklasi yemaform 1 pane kumira pamberi pemaziklasi maform 5 nemaform 6 ka dzavamhandara kadziya dzakutonyatsa kuziva kuti mhandara chako dzakutonyatsa kuziva ndopaunenge wakamira ipo vachikuscrutinize vachikuanalyza from to kusvika musoromo wonzi ndaya mutomira ipapo takatanga kutomira ipapo mai mwana yapera iya padachinjwa patenda munhingirikini kusvika another year following year unochinjwa futi padachinjwa vandaiswa mumaform 1 first year ndakaita home visit tatina zvataiziva takangopinda tese mukombi ngati home visit yaigwadza tasingaizivika takangonzi mese bhatanzi pfekai matishirts eblack nemajinzi eblack takanga tikangonzwa day before zvikanzi muri kutoinda kuhome visit imomo tese vatatoenda makuseni tatosvika pachikoro totosiya kana kuti kana mune mabhaiki enyu motosiya ipapo makutoinda munozongopuwawo ndichazokudza iyoyo munozongopuwawo food yemahome visit hamupuwi kana mari mukapuwawo mafruits munomapuwawo mafruits nevabereki vamune mashanyiro yavo taingoenda kwese iso sai apa moza kuti ndakazvibvunza akavabvunza ini manje ndikaona zvanyanya ndakavabvunza ndikati patikaenda kumahome visitor tikaindireiko hatitombozwi kuti tikaindireiko isu taingonzwa moti dzikai muitirwa mapictures kanzi munofanira kuenda kati but takaenda isusu maforeigners takaenda kundoitei ndozoda kunzisa kuti purpose yedu yanga iri yei vanhu vakomplaina maforeigners kuti isusu tinongoenda kumahome visit but I think tofanira kunge tisipo. Following year pandakasiya home room teacher wemaform 1 vakati hamuindi taurana nemahome room teachers mamwe ematai ndati handina kuinda ndakafanira ndikati ndoenda unoiti hapana zvaunombohwa nyange mukaenda kuvana vacho ivavo vemunomunyika ka ndo vanenge vachitotaura nevana vacho nechirudzi iwo chirudzi chacho ni pamwe uri kunzwa 1 or 2 words vakati sawadhika ndo haungogona ingoti sawadhika uchiwamhorosa nekuti aloi nyange zvichivava unenge uchingoti aloi ndozvaunenge uchiita ipapo handikati handindi pataiskipa kai then third year manje ndobva ndaiswa home room teacher let's say 5/3 asi mastudents aya ndakasina madzidzisi ndo pakatanga dambudzo manje indokufunda ngezi koini manje isa muhome room teacher yemastudents andisingadzidzisi how handiti zvikanzi ndo mawaiswa imomo no problem haina kushata tabvunza muzimba ndoti muzimba wandaichara naye pachibasa kamti iwe waiswa muhome room teacher yakaita semva toti handivadzisa zvazvakanaka kuti ukati kwa home room teacher maactivity ese uchaita nemahome room students ako ayaka zvinenge zviri easy because wakuvaziva chigaya kuti inini ipapo pakabhanzi muri kuenda munhu wese kunobvisira mastudents saka inini it was weird because vana vacho ndanga singavazivi handiti ndoba saka papa tisikavazika kuti kubasa kwedu kwaiva ndaijoka pane vanhu vandaijoka navo tichazvokuti my husband zvatichiita zvezvo kana kuti muri kumabasa munongozviziva zviri zveserious chingoti my husband my crush saka ndaita about 3 guys vanga vakaderowo what my girlfriend kwainakidza kubasa kwedu tichitoita zvekutodero choita chimagame twedu itwotwo pakanzi pane maevents vaibva kuti my wife come here zvaivanakidza tichiita zviafrican kind of but ivo vari vemunomo zvikanzi your crush is nematichers even nemahead of department kanzi takuisa imomo because iwo crush yako iri imomo yo husband ari mukasi imomo handi zvavakaita tikati but hazvimeke sense kuti ndichiinda kunoita sei kuinda kumahome visits vanhu vese but no cheroinda nehusband yako cheroinda tinoenda tiri vangani tichiinda kunhingirikiri kwacho because vana vati havazivi ndo pakatangira drama kati vana ava handivazivi tiri mumeeting vana handivazivi tikati mahome visit acho moti pamairi ndanda kupefoma ka vandati moti pamari here zvikanzi neuya wandati mahusband zvikanzi ini ndo lunch is on me then after that ndichakuendesai kupizza unoda pizza here ndikati uri kundinyengerera kuti tiende kupi kumahome visits anobohwa mahome visits guys hapana
chaunenge uchimbotaura unongodzika mumoto wotorwa picture nekuvapa gift wotodzokera. Saka hapana, there's nothing special about my home visits. Apa manje kwavanenge vachiinda kwacho gaya, let's say unenge iwowo unogara kana kuti ngatiti chikoro chache grade 3 primary school unochigara opposite chikoro, asi mastudents amuri kushanyira mamwe acho anenge achitogara kana kugrenora mamwe acho achigara kana kumufakosi, mamwe achigara kana kuti kudziva rasekwa. Saka munomuka makuseni manje imi mamushanyiri mastudents ari padhuze especially kana pane muforena munoenda kunzvimbo dzacho dziri kure dzedza ana mufakosi ana DZ, mobvapo muenda kumaavenues, mobvako muchitenderera memwana vanhu vanenge vapiwa mota mari dzefiwoka murimo muchitenderera, mobvapo muenda nekugrade 7, mobvako kana mada kuenda nekubudiriro 1 kuya muchitenderera. Ndo zvamunenge muchingoita izvozvo. Saka muindi pedo munoenda kure. Saka inini ndabvunza kuti isusu tikuenda kusaidi kupi, because kana riri saidi takamborienda handidi kuenda ikoko. Kasingadi kuenda gesi ndaitonyumwa kuramba kwandaita kuti handidi kuenda ndainyumwa. Muona manje ndomba ndakazononivharira mutoilet popaya ndadero pepe ndobva pane musikana aiva wekuGermany. Musikana iyeye ndikambotaura kuti takambofamba naye takabata zvikwangwani zvakadai zvakanzi zvemasports, tapinda baiginya ine musikana wekuGermany iyeye. Pamusikana wekuGermany atonditsvaga ndiri kupindika tatiri meeting yeuyu program yake iye musikana yanga akauya because angari vanomati machiko mateachers like anenge achidzidzira kuticha but asiri teacher achangobva kuhigh school. Saka ouya for that program for 1 year achitobhadhira futi mari for that program. Saka iye yaifana kuenda yanga iriye program inonzi MEP. Inini program yandinoita maevents inonzi IEP. Saka musikana ende kuti izvoni inini ndindaitamba naye kazhinji kachona aindibvunza kuti kana kuti uri kupi chichichi, ndo namudza kuti handichori kumeeting ubva kuti handichori ndiri kubhoy kana ndiri muoffice ndinoda kuya buda panze ndione kuti muri kupi, but ndokuda panze bva toti ndokwasa kuya ikoko ndati handifungi kuti zvebasa uya, ndobva toya bva tijoina. Musikana yamba atonditi kumbira head of department weIEP kuti ndoda kuendawo kutrip. Ndobva ndaudza mai ndikati uyu musikana anonzi Anika ati ndoda kuendawo kutrip, zvoita here kuti atijoina indi? Zvikanzi zvoita. Mai vakabva vafara manje. Saka zvaiti inini wandaiti my husband uyauya nevamwe ticha mukadzi anga arimo neni nemusikana uyu wangasure program yedu abva kuti added advantage akabva aita murungu. Vakauya guys takanakirwa trip yo mota zvamo chainzi tikanzi gare tonzi muri kuda chii, tikanzi mama ita murungu dunhu apa tataenda kumamisha, kwakaita kumamisha ndokwatainda mamisha muya ndomatainda ikoko village vakabuda zenze matiye muno munyika mumomo pakanzi zvikanzi t-shirt kupfeka yerudzini. Chazivi kuti isusu tatanzi tikupfeka takapfeka yellow, vandati alright kana usina yellow ndokupa yangu. I think ndine akawanda machete yellow because vekwedu akati hazviti kuti timupe matisheti edepartment. Kati hazvinetsiwe inini I will bring a t-shirt for you, ndokupa t-shirt. Hana musikana taiwirirana taiti tichimarana but taikurumidza kuwirirana manje. Ndio murungu andonyatsa kuti even uyo kauyo nyange zvikazonzi ndanyatsa kudzinda kudanzi Mwari vazovhura madhoo vakati chichata uyu anenge ari pakati pevanhu vangu anenge achiperekedza murungu iyeye. Ndiye oga wandakawirirana naye pano pasi murungu iyeye. Wauya pepe atouya makusenseni auya atitora tainda kuchikoro nemusikana murungu uya tagara sure zvikanzi aiwa gara kumberi iwe ushiri ndigara kumberi nekuda kuya handidi ndogara kumashure tagara kusure nemusikana uya tasvika mumota makazara chikafu memwana zvikanzi if you want this muda here muda kupfuura pa7 ndikutengerei zvinhu mudye. Waida kumubata zvakanaka murungu atidye zvakanaka because paita sikini. Ndikati alright. Saka paita sikini panapa nhasina kuvachochora mari vanhu vava. Uyu murungu manje zvaane zvinoita varungu manje varungu havadi kuti akazviona kuti mukudanyanya kuita too special anogona kurafura. Aizviita musikana yagona kungokurafura from nowhere. Ini ndanda kumuziva asi vamwe vasati vakumuziva gore rese guys ndichiita maactivity naye tikambobvondorana futi mune imwe mota futi andichazokudze kuse ane musikana ndatomusuwa guys madhirama angu nemusikana aindinakidza so takamudhurirana even chikwangwani tatakabata tandairiva chechaka takatibata sina tauri tose akada kudinda ndaimbva ndamuignore iyo
angandirapura. Ndakapedzawo kundozokuudzai kuti takamudhirana kuti mune imwe mota aisi yoga kayataita tisine musikana dzakawandisa mota dzachoni dzimwe dzacho dzanzi dzemahost parents ake mwe musi tomboendeswa out mheno ndikoko taingoti ndikoko tobva takatsamwirana ikokoko takamudhurirana mangwana achida kutobvunza kuti sikana asi tikuita sei. Aisari ndegezi tevakaketendirieti gezi ndichitoenda kana kumawedding totonzi kwanzi kunoda theme yakati taibva tabaya tese kana asina ikandoti uya kodrop topinda modrop toinda right ndozvataita nemusikana uyoyo. Musikana she was my best chaiyo musikana akandipa nenyaya yetrip manje tainda tikutengerwa zvinhu tikuita sei tikubuda tichiinda tichitotwa mapicha tikubuda tichiinda tichitotwa mapicha anoondererwa kamurungu kana mukanzi torwa makamira padivi nepadivi zvamubata chaizvo murungu uya no hatingati ane bipolar. No, I refuse. Precious Chihota, that girl angasina bipolar. Hatingati ane bipolar. Ndo zvavatori varungu not kuti ane bipolar. No, I refuse to say that. Nope, I refuse. Saka imimi munozviziva zvokuti lese une best friend yako but mese muri mudhinaya kuti munonge munowirirana muchingomarana ndo zvandiri kutaura izvozvo noti kuti zvoni ndiri kuti ane problem yaanayo ayewa muri kuzvinzwisa zvakafanira kuti une sister yako nesister yako but munogara muchimbomarana but at the end of the day munozongowirirana. That's the same thing chandoda kuzama kudhibhita noti kuti nditi anga ane problem anga asina. Then inekuti neniwo ndaitouyawo neside reweakness yangu yaitomubhowawo iye aiwa neweakness yakewo yaindibhowawo ndo zvandiri kuzama kutaurawo. Saka tobva ipapo manje dzimwe nguvawo kana kuti iye tazotendera tese saka handepa taenda kufirst house yekutanga tatoona kuti ndokustudent wacho ndonhingiwo tasingavazivi taingotevera taenda kune vamwe vanogadzira like kuno kuvanhu vazhinji vekuno kuvanitwa zvokupiswa kana vakashayika saka kune kambani iyoyo yaita izvo zvokuti vanopisa vanhu then munotenga chakaita chipila voisa maashes avo imomomo chinozoiswa kana kutembo kana kuti maybe pamba pamuri ndopavanoisa maashes achoni then bva tabva kukambani iyoyo bva taenda kune vamwe futi mastudents akasiyana-siyana ekusaidi koko bva tabva taenda kune imwe futi city iyo yanga iri kure iyoyo taenda futi kune tamwe lunch paitwa paidyiwa beef because it was just a beef. Kunoku beef iri special iri very special. Then after that takabva I think pane imwe place yatakazonge takutange takubuda bva tazodzokera kumashure apa manje ndo patata kutanga kutaka taenda kune city ika ndo tazoenda kune third one yekupesa takuda kutoita exit kuti chidzoka ndo patakaenda manje pane imba iyi yandakazondozvikira inini ndo ndiri mutoilet. Saka zvakaitika ndezvekuti imba iyi isusu patakasvika apa ndakaona the first little house changa chiriko kumberi chitange chitangwena dziriko type dzeidzodzo but ndedzemaold model iyayo vanenge masiti iwaya ndo ari kuma-outskirts yemain city yandiri nei saka vanenge vachiri kudevelopa. So kaimba kandoti kuvanhu vacho vari kugara papi kakangoita too dark then mazohuswa ngangoripo nemusikana ndikati haina ndikamboindi ipapa ndichangoti kati kumwana inyoka rano nemboka ipapa mboka ngadzitange kuuya ini mboka hangu neni dzekunoku handidzifarire because vane vanoti mastray dogs ndo havanawo ngati kune musikana ngati iyo ngavainde mberi varumwe nembwa dzacho isitotera tiri suri tadero paipai tikufamba zvikanzi tikati ko imba yacho iri kupi dhora racho iri kupi zvikanzi no iyi haisiyo imba yavo iyi yanga iri imba yekare yekutanga but imba yavo iri kumashure sitaisaiona imba yachoni. Patikazofamba kudewo kuona kune zikumashoni maimwana zikuimba kumberi uko kwakati deceiver ndosaka vanhu vachiti don't judge a book by its cover zvokuti kaimba aka katakaona kakangoita zvakowo kaimba ikakako but kumashure kwacho ndo kwakune zikumanshoni meaning kuti vakatanga zvavo vadevelopa zimba iriri vachibuda mune umu pavapedza paipai pamwe vozotanga kudevelopa kumberi uko kwanga kusati kwagadziriswa kubviswa maybe an old house yanga iripo. Taenda kuya tatsvaka kuti madhoo acho ari papi taona pekutanga chandosacho kuti pane katoilet kanga katange kari kuhill like kind of ndokandatoti pamwe ndo patichazobuda totsaukira ipapo ina ndinozoti itoilet yechi yemaworkers vanenge vachiuya ipapo vachiita zvavanenge vachiita. Tabva paipai ndazotsvaga kuti saka dhoo racho tiri kupi hatisikuona madhoka tiringoona imba kuzhewo kuyaita kunge wood kind of kunge mukwa kind of wood yaya ndoya anga akashandisa
or assuming kuti ndio anga vakashandisa tadiri pepe tikuona even pisa nongwa maglass zvingova zviekera hapana pakuona pane chihenduru chedhoo kudai nothing hapatomborina ingota kunge imba isina dhoo ndo zvandaiona ini takatozvunza nemusikana wendi kuti kudhoo chori kupeswa nini ndikutori chogodhiko because ndandaona dhoo ndikati ndo kune dhoo tichifunga chanodi chandopinda nekumwe kwacho zvanzi hakusiko kune dhoo natichavepe gona kuti vanga vachitokuziva ndobva vati dhoo riri ukuku taenda kwacho kukunzi kune dhoo tingakuona hatingaoni dhoo mai mwana toracho riri papi imba yose yakangofanana ingori plain hapana kana chihenduru kana chekudeuso cheche chatajaira chedu chekudeuso dhoo hapana inongova imba yakaita mukwava yakaita raundi yese iri mukwava mai mwana tamira kati anga tingomirawo sure tigoona kuti ava chichanopinda nekupi because pamwe pane imwe entrance yatisingazivi ndobva vatofonyera musikana waya ndobva vayabva avhura saka vanenge vane chavanenge vachibaya-baya mheno zvavanobaya-baya mukati muya zviya zvinobayiwa mabhatani zviya mheno zvonzi chii saka dhori yaro kuti dai so ameno mavhurira vanoriita dhoo ravo iroro asi harina chihenduru chekudai so harina tadero pepe ndobva tapinda mumba muya mai mwana tapinda mumba muya manje chimene ndikuziva zvakaita ndikafunga kuti saka kicheni iri papi isi ndiko zvataitsvaga isu ndakasingambotsvaga kuti zvoni tiri kuenda kunoona kuti muStudent inini ndaitsvaga kuti mumba mevanhu makainaka sei ndo zvataitsvaga tichitoda kutokoperawo mamwe madhizaini kana tasitawo dzimba dzedu taipinda muya tokutarisa uku takuona kuti saka dhoo iri richavharika sei tanzi nao uyai kuno tabva pepe tikutarisa divi rachoni tingoona futi mese mungori same design yationa iri panzeka kuti mese mamakangofanana kungoita madziro akaita kunge hudhu yaiya ndo zvandaiona papasina futi dhoo rekudai so rekuvhura chihendo tatopiwa pekugara tatogara nepauyu pacho ndofunga ndo mulaunji machoni muchazota muchiri kudhivhelopwa tatopiwa zviri pasi vanogara futi pazviri pasi tatogara pepe varume vatopiwa macheya tapiwa mafruits tingarivya fruits iya inini papa ndanda kunzwa wiwi manje but kuti nditaure ndanda kuti ndaisvoda wandaiti my husband iwe ndaimusvoda manje because ndasanyaisa kumujaira zvokutodero saka ndaimirira kuti iye akaenda mberi ndoudzaka kuti mwacho nemutaiticha mukadzi kuti ndoda kuenda kuchimbuzi saka chimbuzi chiri kupi svoda guys ndopachi takutosimuka pepe but ndakasatasa kuti mwana waipa akazodaidza mai vake nababa wake vakangobuda futi mune imwe ndo ranga riri bedroom rachoni chinhu ichocho chacho handizi kuti chakavhurika sei chakangoti ndobva chavhurika baba vaye vatobuda from another room iya yanga angori madziro akadai zvokuti ndofunga mbavha dzikatoenda ikoko dzogona kutobvamo dzisina kana kutoba because dzinoishaya kuti dhoo riri papi muona manje tadiri pepe inini am still contemplating kuti how did this happen, how did they build this house tichiri kushamisika ivo vari kutaura zvavari kutaura vachibvunza saka where are they from this one from Germany havati Germany kavanoti Germany woti South Africa ndo zvavanenge vachiita izvezvo indainzwa kuSouth Africa uyonzi Germany right inini maso angu ari kufamba achiita kuzwa kuti imba inoyi iri kufamba sei imba inoyi it's my first time to see such a house muona manje vari kutaura pepe ndiri kutsvagawo madhoo acho kuti vachamavhura dakuona kuti vakadzokera kwavachavhura sei vavanzi kuti tokupai mafruits pavakanobuda nechimwe chiexit so chiexit chacho indi kuzama futi kuchinzwisa kuti ava vabva nekoko kundo kubedroom saka uku zvakuti uku ndo kune kitchen right vabva pepe vari kungosunda izvozvo zvavanenge vachingosunda uyu musikana uyu ondoita zvaanoita pepe neruoko rwake achiinda mubedroom make womumu up to now rondiconfuse kuti vaida kuzama kuita sei kunaka handisi kuda kuda yakanaka asingamboiti that house is beautiful, it's just different and ndakaingoti it's just unique kugara pepe ndingotarisa ndobva ndazobvunza mukadzi womune ndikati ndoda kuenda kutoilet mukasandomirira here ndoda kuti ndiende kutoilet inini ndaida kuinda kutoilet yatataona tiri pashi ndoda kuinda nayo ndikati ndaona toilet uku ndokwanisa kuinda zvikanzi no hauendi iyoyo inoshandiswa nemaworkers please toilet yacho yanzi inoshandiswa nemaworkers that toilet was so beautiful ndo yainzi haiiti kuti muinde iyoyo kwakutondiita special zvanzi imimika inda munopinda mutoilet mechi murumu memwana uyu
Kana iyo inongoita zvakare hazvina basa kanzi no hazvigoni matishanyira saka hazvizoti kuti mushandise idzodzo mushandise idzi tai ndakauya wavhura dhiwo musikana uya wavhura dhiwo rebedroom yake tapinda nemubedroom make kudai saka inini ndiri kuona handi mapuranga aya anenge akaita brown wati achipenya zviita sei paakavhura bedroom. People, let me tell you, ndikati Jesu, ibedroom yemuStudent ere. That bedroom was cocostic. Bedroom urimo kudai madesign anga arimo mukati momo, madziro acho aya ndo pandakatanga kuzoona madziro manje. Pamwe pese kuti ndanga ndisingaoni madziro ndaingoona wood chete ndo pandakatanga kuona madziro acho nezvaaita aita kunge aita kuita grey ndobva arega kuita grey ndobva aita kunge ada kuita black ndobva arega kuita black ndobva aita kunge ada kudzimika mhino zvanga akangoita madziro akangoita zvanga akaita izvozvo ndiri kutotarisa karumu yake musikana uya tiri kutarisa madesign that room was beautiful. Tabva paya mai mwana ndikati saka toilet yacho iri papi zvikanzi toilet iri apapa toilet manje ndo yanga ine ichi chihenduro chekudai so ndo yanga inazvo but inini manje handina kuziva kuti pandinopinda mutoilet I think chihenduro ichi hameno kuti ndaifanira kuita sei ndakatonzi toilet ndo iyi bva andivhurira ndobva ndatoti awaicha basa ndokubva ndavhara kudai matoilet andanga ndajaira kuchikoro kwedu ndeyekuti ukapinda unoita chiloka chacho kuti kudai so rolokeka ndozvanoita but this one ranga riri different door here ende uku paakavhura kudai rainyatsoona kuti there is a door here but mukati macho hamina chimwe chidesign cheuku kwekutanga nechekuseri kwedhogo zvanga zvakasiyana. Uku kwacho kuseri kwedhogo ndo kwakune zviwi zvinoratidza kuti pakavharika dhoga actually pakanzi kuru zvine zvokuratidza kuti pane sound yaitika ina handauziva kuti sound iyi ndo yekuti ndazvilokera mukati ndazvilokera handina kuzviziva ndazvilokera pepe manje inini ndakumbira chimbuzi handina ndakatosvika ndigotanga kutotarisa mubathroom muya ndo basa randakatosvika mutori memuStudent ndakasvika ndikatanga kutotarira ndigotanga kubata madziro da kudai soo madziro andiridziwe ndandava ndoga saka ndida kuanalyza ndikuti ndiyasa kuva kuti zveshuwa ndobva ndaenda kuikira mamune uyu yake rakaita izi uyu rake macho mushawa macho mune ichi chakatenderera chinenge chiri chegirazi ndikatombomupinda nemugozi ndanga ndabviswa shangu aupindi neshangu ndandabviswa shangu saka zvazvakangonaka futi ndapinda nemuya gozi ndanyatsa kuwaipa futi kuti mama uyu angu asazosara pasi mafootprint yekuti ndazombopinda chida unoona kuti mubathroom makaita sei. Curiosity kills the cat, guys. Ndakapinda mubathroom yeme ndakatarisa mwana izvo uku ndazvikira musikana ndonga akafunga kuti ndakasira kuda ndobva atozo musikana uya manje blanda yakaitika paakandisai ndipinda mutoilet iye akabva abuda mubedroom make ndobva ainda kune mamwe aticha kunotaura nawo ndokundisiya ndiri muno inini handina kuziva kuti ticha vakutoita bathroom tour ini ndakatanga kuita bathroom tour mai mwana ndichindoinda tarisa kudai ndichivhura ndichibva ndikaenda kumwe kwacho kunofunga kwaizopinda mukati kudai ozondozvidhiraya manje chinenge changa chiri chidhiraya chekuti unongosvika imomomo unzi ururu achidhirayiwa ari imomo zvanga zviri dhuzu ndokurashuwa kudai so saka ndikatadzira pamubathroom imomo ndakuti saka iyi ndio shawa iyi ndirimo dai ndakangoti kune mwana uya ndipo to yebedroom yako pamwe zvaidai zvakanaka ndotanga kuita to mwana mudzi webedroom hamo ndikuti saka uyu mwana unogeza ndatarisa kudai tika shawa yacho iri papi ndaona shawa iya yakadai ine chifoko namai mwana zvakanaka zvinhu zvavo zviri muno madziro akaiswa zvakaiswa akavaima mai mwana ari kuvaima chete ndabva paipa kune matausi pacho wadhizaini ndizoni ndokwanogezera ndobva ndofunga umumu kuita like matausi akanga ari makapetwa akaitwa kufoudwa mai mwana ndatarisa paipa ndaona zvimwe zvekadhibhokisi zvakaitwa zvakaita mwana uyu ari kulivha vanhu vari richa ndozvandakatanga kutofunga ndiri kuti vanhu vanenge vane mari ungaita basa rekuti azvikuita bathroom yakadai kuti vane mari saka mapuranga atachiona apa anenge achitokurivira nhema kutoti mapuranga rega huni dzatachiona indachiona sekutoti kuvaka imba neekera nemiti nedakwe inongova miti yanga yakadai asi iri kungopenya zvayo iri yebrown
mukati umu mamudziro ari strong. Saka ndikuda decoration kuda vakanga vaenda abroad ndokunotora decoration yavakaona abroad ndokuinza mutoilet. Tadiro paipai tainda manje ndanotarisa kusati kutoilet kwachoni kupreswa kwandakaita kwakapera kwese ndichizvipa bathroom to vandikazoti achitega ndichiinda kunogeza iwo maoko kuchisingi chacho ndapedza kudai kushandisa bathroom. Ndikati ino ndopukutisa ikira iyi ndikapukisa matauro emwana uyo akasara akasviba anozoti iwo ticha vaya vakadii vakashandisa ikira vakashandisa tauro rangu rikasara akasviba ndikati nditsvaga kuti ikira chekudawo so chirimo futi chekudhiraya cha chemaoko chanchirimo yanga like it's a class bathroom rake raanga anaro zvake mwana iyeyo vanga vane vana 2 saka bedroom rake nebathroom rake mwana iyeye. Ndakati kana bathroom remwana uyu rakadai kwababa vacho namai vacho kwakaita sei because mwana uyuko kana mai mwana ndadere ndikachirega ndichinovhura dhoriyo ndadaiwo so dhori ringavhurika haringavhuriki inondoita sei apa foni ndandapa musikana wawo kugermany ndihanga nefoni yangu ndandisina foni pandandiri ndavhura dhindomawo yekudaiwo so chihindu pasi ndo harina kuvhurika asi ndavhura zvisirizvo ndavhura ndakatsa mudenga chihindu ndadaiwo so chiekera chihindu charamba saka inondoita sei ndadaiwo chihindu kuita mudenga charamba saka ndochidaiwo so ndinogona kuzovhuna chihindu chevanhu ndikaita mbiri yekunzi ticha vakapinda mubathroom memwana vakasiya vavhuna chihindu chebathroom saka ndorivhura sei dhoo rachoni ina ndakuziva kuti iri dhoo iri ratokika kare pacharira cheche ndokukika kwandazviita handina kuzviziva. Tadero paipai mai mwana inondoita sei ndotsvaka papi pekubaya ndatsvaga chese zvibhatani zvazviripo papa nezvimwe zvakangonza zvered blue watoti ndobaya apa inondobaya papi please. Tati yemuStudent ina ndimudzidzisi ndatanga kumuona nhasi handinozivi zita rake kuti unonzani kuti ndidedza nditi naiwe joka naiwe vanowanza kuti bam pia piu ndozvavanenge vaita manikiname vanodedzwa nemanikiname. Ndakabva ndati ndichinoza student azvikira ndatingati student ndichidedza mustudent yeka kuti sezvo ndasingamudzidzisi saka ndasingadi kuvhavukira ndakamuti student are you there student ndokundakaonoka kuti ndichizvinokera ndiri mukati muyamya ndichinoka kuti andivhurire azviwe ina nhauziva kuti mustudent utori pazhe ndikati student ungauya ndichizvida kuti andienda kuhomuvhiziti haufana kuti student kana ndikati hazviiti ndizvimakise student ndisikuiziya student are you there student can't get guys. Ndamira pepe ngezi inondoita sei foni ndasiya kudenda tofonera uyu musikana kuti iwe udza muno kuti ndivhurire dhoo handina foni kana imwe ndogarawo muno mubathroom iri neviri mumusudent inondoita sei ndagara pepe ndagara mazuva ndandiite chimwe chibwacho chandandinacho chaivava sohodyiwa chichocho ndakashivengera nei mwari please why ndati saka ndoita sei kuti vazvinzwe ndikati madziro anotonga asinganzwiki ayaya masound proof anga asingahwiki kuti nyange ukadanidzira zve ndikati student haana kana kuuya ndamira pepe ndazama futi kuzivhura dhoo rakaramba kuvhurika ndikati nejehovha chandani chaitira iyoyo toye muno mubathroom ikozvo handichagoni izvozvi pamwe vanhu vanotonimirira zvozvodedza sei ndinosvika ndikaita mbiri kuti wakaenda kandozvi ndirimo apa zvimisodzi zvazvotonjeka mumazito izitozika musiya ndipove ndakakaka musodzi wangu wangu wanjenga mazo musudent ndikandigeti ndikati student ndakudanidzira manje kuti ndidedze uyu kuti anika ndatozvoona kuti vana anika vanga vatoenda kumota saka anika hazviiti kuti ndimudana kuti anika please ndikana ndakamujaira kawo kugermany murungu uya uyu mustudent handina kuziva kuti unonzani ndakazoona kuti bam ndati bam come and open the door for me
inini hana kumuziva. Guys, misodzi yangu yange yazara muka. Yange yaitozara. Ndakabata tishu kana ndapukutisa maoko kuti ndozora chabhini handidi kushandisa pachi ngenjenga maziso guys ndauda kuchema chikuli over the door ndikati student ndibvaso kuti teacher ndikuuya pepe student apa ndikati handidi kusva zvona kuti ndachichema ndakabva ndakandatesa pasi ndakabva ndatasa pasi ndikati okay I want to go. Are you okay? Because yes, sorry, I didn't know that you locked yourself inside. I'm so sorry, I didn't hear you. Did you call me? How long were you calling me? No. I was just calling you now. No. Oh my goodness. I'm serious. Ndakangobuda misodzi yangu ndichiikira chitishi chenda ndapukuta mabona icho ndikatora ndikachipukutisa kudeso musodzi achitera arisure ndifunga amene kuti wanga unotsvaira here ndonga unoita sei handizivi ipapo ndobva ndati ungobuda ndiri serious ngati are you okay ngati yes I'm okay anano ndomboda kucheuka nembwa dzandaitya dziya akaita mamwana ndikati ndandodzivhuna mbwa idzi nemakumbo angu ndandosvoda ndosoda guys ndosoderipi uyu musitudent uka uchanosvika akaudza vanhu kuchikoro kwavo kuti ndakazvikira mutoilet ndakazvisimbisa ndikati hazviti urongo wandikangamwa hazvigoni ngavaudzi ndazivei wakasvika akandovaudza mangwana achoni usikuitenga that house aiwa ndakati bodo next time ndikaenda kudzimba dzevanhu handitombokumbiri kana chimbuzi handiti izvozvo handitombodi ndikapangwa ngokuda ndikasvika mumota zvikanzi did you lock yourself inside ndikati no I didn't ndakamurambira ndikati no I didn't ndikanzi are you sure no zvikanzi where is my phone zvikanzi but here is your phone ndaitora ndatasa kudiwa ndandida kutongoenda pafacebook zvangu ndakanyorera ndakarova serious ndikati handisi kutomboda kana zvokutaura nemunhu ndakazotoita neimwe last home visit yatakaenda ndanga ndamudhura dzakuzasara 3 ndakamudhura ndakatasa kudivi pachigurokuro chekuti kuti wadaiti my husband Sharon ndozaita kuti Sharon are you okay ndikati yes okay ndati guys unoziva ndikada kutoita zvekudaika vanhu vese vachazviziva kuti ndandazvivharira mutoilet umu saka zvondotoita inini ndezvekudai ndakufanira kutodzokera mumudhi yangu yekuti achatouya nayo kutripi ndikangobuda mumudhi umu vanhu vachazviziva ndakatomeka sure ndaigwadziwa hangu nekusvoda kwangu kwese kokwasi takameka sure kuti mudhi yangu yadzoka vatazoenda kune imwe house yatakaenda ndovataenda kune vatazoenda kune that house ndirikini tazoenda kune imwe house yatabva paya mamwe mahausi achoni anenge ari like vabereki vacho vanenge vaenda kana kumafarms vanenge vasipo vamwe vacho ndekuti zvoni vabereki vacho vanenge vachinzwa kuti vaenda kunotengesa kumaketi obva atandei kumaketi munoona vabereki vangu ikoko ndochi chiri apapa hachindi zvekudero chine chiita kuti chichiripo chichikwikirisana newe nemisodzi inenge da kutobuda ipapo tadero pepe tazoenda futi kune imwe house ndingobuda nyadzi dzangu dzikuita dzichipera right tapera tazoenda futi kune another house. Oh my god, another estate. But this estate manje pakangonuzwa kuti because apa tatakudya mafruits akawanda unonyanya kupuwa mafruits pamunoenda kuma home visit. So mafruits ane mvura yakawanda saka ndosaita kuti tizonge takutsvaga matoilet nguva dzese handiti tida unorasa mvura. Saka manje apa zvakaitika zvokuti taenda kune estate here handisi kuti nekuda kwii zvaindibata kana ndasvika paestate. I don't know kuti mweya wemaestate here, mweya webeautiful houses here, kana kuti mweya
mweya wei waindibata panguva idzodzo handitohwisisi. Zvikanzi muStudents who opened akandivhurira muStudent ndiye akazouya achindivhurira. Ndabva pepe mai mwana tazoenda kune iyo estate yaya kumain house kune big house rinoita kunge rine hall like hall chaiyo inotoenda vanhu vokutonogadha vachiita mafunctions. Zvikanzi ndo kunogara mai nababa vepano pamba like vana sekuru vatovana sekuru. Then vakaita muline kuti apa then pangu pachoni wow guys pamba ipapo I think ini ndikazi ndazoita tukeshiwo ndawana pekuvaka. I would like to have a setup like that yekuti even usingade vekunoku by the way ndakangana vekunoku ndakanganwa kuti let's say uri mukwasha unototi it depends ndonga nemafamilies but vamwe ndakaona kana vanhu vachoni iwewo uri like vana baba vana tezva rako vari very rich ukaroora mwana wavo haindi kunogara newe kunzoko iwe mukwasha ndio unotora mabheki woenda kunogara kwatezvara. Ndo zvandakaona kunoku kazhinji kachoni especially if ngirikini uyu especially if mastudents ekunoku haana usvinu zvekudero zvavo haana musvinu wekuti vanobva valokera ticha because hazvizoite kuti vadero because panenge pane matai teachers saka havatomborina kana usvinu. Dai anga kwakuri mukomana angari musikana manje saka pamwe dai angari mukomana ndaifunga kuti yes maybe pane vamwe vadaitoziva kuti so then ndobva toenda pakuti iyo estate yacho choti apa panogara brother then a small house. That house was not that big but vangangori neland idoko yekuti they could have built a big house but havana kudero vakaisa main house inonzi ndo inogara mai nababa vakawana stand ipapo. Then kuside kundoko vanoita makaraoke vanofarira karaoke dzekuti munototanga kuridza beauty music. Kuzimbabwe kune karaoke guys hakuna nditi. Let's say for example chata example yekuti use kana kuti JP anenge ane masongs ake so kuno kumanje instead of kuti tinzwe masongs aJP hatimanzwi tinoita kushandisa kune tori nemabeats anenge akagadzirwa kuti naJP amunoona online. Let's say yekuti hokoyo iyayaka that hokoyo inenge ine song yaJP then inenge ine sound track raJP as well. Saka muda kuenda munongoenda kana paYouTube kana paJP mototsvaga kuti hokoyo soundtrack kana kuti hokoyo karaoke inenge itoripo nemalyrics muchitoimba zviri kuTV zviri kuchibuda paTV malyrics achoni zvese ndo zvavanoita vekunoku vanoita zvekaraoke. That's what they do. Saka vanenge vanga vatori nehoyo yekaraoke vane another one yaita futi zvekutengesa futi kuzimbabwe zviriko I didn't know ndasingatozvizivi maybe kana zviriko kungoti pamwe handisa ndaiziva different lifestyle. hanzi aiwa karaoke iriko kusa handizivi guys ndosaka ndatovhunza handitozivi kuti iriko here kana kuti hakuna kuzimu handitozivi ndototi ashua handizivi. Okay cool that's awesome. Kana ndatouya kuZimbabwe ndichangoenda pauyu ndoti guys kune vanozakara kuti ndatombo experience handizivi. I didn't even know kuZimbabwe kune vanoita zvekaraoke kaini so not even mahouses ese nyange zvikanzi kune function sei panofanira kunge patori nekaraoke inofanira kunge it's a must. Nyange usingadi inofanira kunge iripo karaoke saka izvozvo that's their culture. Handiti una manje inini nditongoriwo munhu handitozivi ndasingazivi. Thanks for telling me I didn't know. Then zvopera izvozvo vane that house that small hall yacho then pakangonaka taenda futi kuya it was really nice but kuti atakangogara edu tichipuwa mafruits hanzi kuUK iyo right. So that's what happened kune last house neimwe yatakazoenda kupedzisira ikoko kwaya nemazimbwa kuti even mutoilet taida kutopinda newe. Pane vamwe vari kutovhunzwa kuti hanzi which places pane vada kutoendawo kunoite zvinonakidza I think ini kana especially vanonzo even pataenda out mastudents vanofarira karaoke zvavo. I would love to go but ndine mafriends angu handingamboiti kunoita karaoke nebrother yangu tingasabvako tadamburana. Zvoda muchifarirawo futi zvekaraoke since culture yedu I feel like culture yedu hatinanyanya kuzvijaira hedu zvekudero like vekunoku manje kubva vari tudiki diki vanotongoziva kuti there is karaoke.
Saka that's what happened neuyu yangu watikaenda ndikazomuona mumwe musimba ndikazoenda kunoita excuse me, substitute teacher mumwe musi muclass mavo. Pandakana kuita substitute teacher ndakandosangana nemustudent here, but teacher, are you okay? Meaning tangatoudza vanhu vese ndikati yes I'm okay. Ndikatozoitaura ndega kumastudents nyaya yacho nekutora kuti ndisazonyanya unyara. Hanzi kuuk iri very popular. Oh, I didn't even know kuti kuuk iri popular as well. Okay, kuzimutaveko zveshuwa handina ndingambozvizivi, ndikutotanga kutozviwawo kuti zviriko. Handizvizivi, handitozvizivi. Vanoida zisingamboiti, and it's something chinotovital mukati mewo. Wanzi kumasvingo hakuna. It's their culture. You can go kuCenturion. Ava kuCenturion handizokuzivini. Centurion iri muHarare here. Hanzi kuCenturion, guys. Centurion ndiri kuAvondale. Ikupi ndingoziva kuti kune kunonzi kuAvondale kana kuBorodale. Kudai iri kuBorodale Centurion yacho. Iri ipi Centurion? Where is Centurion? Alright. Yeah, actually, nyaya yangu yatoyapera zvangu. Yeah, nice. Chitotidzawo kuti Centurion iri ipi? Oh no, kundifonera nawo ndiri palive. Why? My friend is from Thailand. Her name is Nasha. Nataya, you got Nasha. Nashaya. Are you sure about Nasha or Nataya? Nataya. It's normally Nataya. Nataya. Abashandi said this one. Abashandi said it's impossible. Must that very weird? Ma uya vanoshandisa saka Nataya. Nataya kana Nitaya. Nitaya or Nataya. It's normally it's Nataya. Nataya. Yatimboona hanzi. Oh, tiri kuvunza zveZimbabwe. I think kuZimbabwe ndiko kuri kuvunzwa. Hanzi iri muHarare Centurion. I didn't know. Paseri pe. Saka ino nemi kuCenturion paseri pe State House panobvunzwa kuita izvozvo. Panobvunzwa kuita izvozvo. Asi hatikuzivi isu. Hatikuzivi. Tasingazvanzi muna Josiah tongogara. Vanobvumidza kuti vanhu vaite ruzha. Nataya, yes, ndo mazita avo iwayo. Vanobvumidza kuti vaite ruzha. Ndakangombera kuti hangu ite 1 hour ndobva ndakata. Stori yangu yanhasi yapera. Mangwana ndakuya nchikudzai yemuStudent akangoti ndoda kuenda, I just feel like ndoda kuenda ndoda kuenda kuekera. Ndoda kuenda kuFrance kungonotenga zvake achanza board nekugara kumba, but ndoda kuenda kuFrance. Yandaikudzai kuti mai vari rich but havazvidepicta kunge vari rich. How she's using like vana vavo kuti vawane business connections, not in a bad way. If I say use, I'm not saying kuti kuusa kuti ovausa, no, kuti akavaeducata zvekusvika palevel rekuti vana vacho vakabva vasvikawo pakungwara zvekusvika palevel rekutsvagawo maconnections ivo. So maybe ndo yandichakudzai mangwana. I think dzinobva dzatiperei nhau dzacho, I think. Then tobva ipapo tochizoenda. I'm still thinking kuti ndotanga neipi. Maybe ndinobva or maybe I should do this one on Friday. Yeah, because Saturday ndine uyu. Saturday tine tikuita competition yekudya chingwa nenhankrani neCoca-Cola. Pari kuwinwa mari. Macompetitions edu mazuva ari kuwiniswa mari, saka panenge pakaipa.
nezita raJesu tinouya. Tichauya kuUK zvichaita nezita raJesu. Clio kozita rekuti student hanzi yekuti hakuna ndinika nesho ndoti chii chiri student hakunazve tindati student. I don't know. Yes, atinoitira kuYouTube ndokwatinoitira magame edu. KuYouTube toita zvakawandisa. KuYouTube toita virtual birthday parties, tinoita madina, toita makomedi. Last week takaita apples. Ndakaita number 4. Ndakawina £5. Ndakaita number 4 guys, ndikaita wina £5. Number 1 akawina $30. First ari kuZimbabwe, number 2 I don't remember jange mari ari kuSomalia, number 3 $10 ari kuUK, ini number 4 ndakaona £5 guys. This time ndakutoona number 1 inonetsa zvayo. Number 1 inonetsa. This time ndoda kuita kana kuti number kuti ndingapapeta pa ndingakona ndikapita pa number 2 guys, kune boys ka negirls ka saka pakaipa. Vanenge vakaipa. But musi weSaturday ndo function yedu yatiri kuita yeuyuyu yenhankani eating bread. Ndofana kuwinawo guys. This time ndofana kuwinawo 2 digits. Ndinganzwa nema 1 digit akumbowinawo kana $10. Tindadi ndozangu number 1 ndinogona kuikonewa. Number 1 inogona kundiremera because pakaipa. Negationi guys, regai ndimboenda ndimbozorodza musana wangu then ndocontinue. Hands on YouTube. Precious tiri kuyekera for the meantime tinomboita hedu ikoko. It's like handiso ndinoiti when you say kuti when you are starting something new handiti mune da kutanga maona kuti chafamba sei. Saka normally it's not like a survey yekuti you are testing. No, you can say testing waters, but handisi kuti tinoiti chizita racho iroro kuti munombotesta something musati manyatsa kuwekera. Facebook kunogona kuti wandei vanhu ka kwati wandei vanhu ka tozviporonga. Saka zvoda kuti tange tadzidzira kunyanya kuYouTube. Tadzidzira kuYouTube then mumwe musi katapedza zvese mberi uko tozouya tichiita tumagame twachoni. Plus wo inini tichazenge tichiita tumwe tumagames nemabrothers angu atine tichiita tumarecording maybe 3 minutes clip ndikuenda kumbapa. Katokuudzai one of the program yanchange ndichita iyoyo. So zvinchatoona hangu ndatotangirwa nevamwe vanhu. Ndine ndichiita iyoyo but takaita execute kuyekera. Hanzi yikongiblokwao. Yikongiblokwao. What does that mean? Kupisha zvambonzi chiko. Nzi chiko kumashure kwachoni. But inkalo zvinoreve kuti inkalo unkalo kukara here unkalo kukara. Anas Banda hanzi unkalo da kutovhunza manje ndine imwe hama yangu ndiudzei zvoreve kuti unkalo guys, help me. What does unkalo mean? Unkalo ikongiblokwa. Ndakubvunza zvorevei guys. Hamusina kundiudza norozvunza zvorevei hanzi zvinorevei. Zvinorevei kuti ikongiblokwa. Unkalo kukara. Tell me zvorevei kuti unkalo guys. Bye bye guys. Makaro. Saka ndikandiri ndandiri correct.
Ndandiri correct unkalo makaro yes. Iyi foni yangu yesarwa hiko ngeblokwa unoblokwa alright. Iri boa, no problem. Bye bye guys. Reka ndise phone yangu pachaja yani 2%. I'll see you tomorrow. See you tomorrow. See you tomorrow. Ndachiti nasi chachingani guys. Nasi chingani. Maybe Friday. Ndichaita that story time. Ndichatanga ne uyu ndozodzoka kumashure. Right, on Friday. Yeah, so kamangwana ndilokupa my baby. But on Friday, I'll probably do story yechi. Yeah, that guy one day in Zindukuhura naye murumo moon. Saka, because I told you before, it was a sponsored thing. So ndichakuudzai how it started and also how we went about the show and how it got sponsored and or like saka I think that person so ndati Friday because ndoda kuinforma the guy kuti I'm gonna do the story time because like I think anenge achienda kubasa we talk here and there saka ndotanga namuinforma saka ndoda one day rekuti kana akaita free anokwanisa kuita sei kuzondipindura ndosaka ndati Friday ndikati mangwana handizoziva kuti anokwanisa kunge andipindura mamessages angu here since we don't really talk like that saka ndopa ndichazodi ndichizokuudzai what happened behind the scenes and also the person akaenda kunonyora I think anga asingazvizive kuti pane uyu pane zvakaitika behind the scenes and also both my family and his family knew about zvemudeito wacho so ndosaka tisina kutombozvita serious but I felt pity kuti iye manje pamwe ndiye foni guys bye bye foni yangu yenge dzimba moto bye guys foni yangu yenge yapera moto bye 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 bye